Eh, mzukuru. Tikukwazisei. Tiripo. Makadiwa zukuru wangu. Tiri vapenyu makadiwa imi. Aiwa, tinosimba zukuru. Akadii matare aya? Matare tindowesa tinawa mzukuru. Aiwa tinotenda. Amene kunobviwa kuma. Kunobviwa kwakanaka. Handitika. Kunobviwa kwakanaka. Zvakanaka mzukuru wangu. Auya kudare nhasi. Mauya kudare? Eh. Aiwa, magona zukuru. Tinotenda. Tikuona mune mhuri yenyu iri panapa. Aiwa, vazukuru vangu ava. Vazukuru venyu naika. Shuwa. Aiwa tinotenda. Shuwa vakasvika nematambudziko. Tinotenda. Eh, matambudziko. Zvakubatsirwa. Handiti ka. Aiwa pakanaka. Chokwadi. Vazukuru vari kutanga kuuya here ava? Ndekekutanga here vanhu vakambouya? Vazukuru ava vakambouya. Vakambouya. Eh. Aiwa tino Vazukuru ava vakambouya. Wanaika. Eh, vakauya ndikavabatsira muno mudare. Tinotenda. Chokwadi. Tinotenda. Vakatanga vakatanga kuuya kwasekuru ndeva. Vakatanga kuuya vazukuru ava. Ava. Eh, mukadzi nemurume ndo vakatanga kuuya. Aiwa tinotenda. Chokwadi. Eh, muchazotitendera kuti tozonge tichitaura navo. Aiwa, hazvina kuipa. Naika. Ndosaka kamuripo. Tinotenda. Eh, makasununguka kutaura navo. Ndingade kuvhunza mabva kupi? Tabva kuChipinge muchamu. Kuchipinge kweso. Oh. Derayo. Eh, ano sekuru makavaziva sei? Sekuru nofunga ndakaningina ndakaenda ndaiona wangu paYouTube. Ndopandikaona mavideos evanhu vaibatsira ipapo. Ndobva ndatsvagawo namba dzasekuru. Ndobva ndakwanisawo kunge ndichitaura navo. Ndobva vanditi ndikwanise kuti ndisvike kunoku. Ndobva ndazoudzawo murume ndikati murume handei patimbonoona sekuru ndokuenda tikaita kunoku. Ndokusvika zvechokwadi ndokuona sekuru. Muchidimbu tisingataure vanhu kana mazita ezvinokunetsai kana zvinokushushai imimi pachezvenyu imimi murume nemukadzi dambudziko ramakanga muinaro nderei rakaita kuti muvatsvage hapana anotsvaga chipatara achitsvage munhu ndiye anotsvaga chiremba handiti Aiwa ichokwadi. Mamuri maisangana nematambudziko ei? Ndakati ndaroorwawo nemurume wangu ndichigara kudaro ndaingoita pamuviri handina kana pamuviri ndaingoti ndakangoita kana 2 months 3 months nhumbu yatoita se yatobva ndofunga ndatova nenhumbu yatova nhumbu yechi 6 izvozvi so far dzichingobva handina kana mwana wandati ndabata ndokuya kwandikaita kuti ndibatsirwe nasekuru. Eh, baba zvekutaura mai ndizvo Ichokwadi. Tine urombo nekusangana nedambudziko rakadai toziva kuti shure yemurume yemukadzi vese kuti kana maroorana muve munobatawo mwana mumaoko. Musati mauya kwasekuru amai makambofamba here? Atafambisana ndambofamba kwakawanda. Makafamba kwakawanda. Eh. Maenda kumatare, maenda kuchechi, maenda kumadzibaba, maenda Ndaimboenda kumadzibaba ndichimboendawo kune madzimanga futi but hapana chaita sei chandaikwanisa kunge ndichibatsirwa nazvo. Zvinova kuti dambudziko renyu iro rekuti pamuviri paibva harina kupera. Ya, ya ranga risina kubva pese pandaifamba. Oh. Mm. Vabereki venyu mese makambovaudzawo here imi muri vaviri murume nemukadzi kuti ndiro dambudziko ratiinaro rekuti hatina mumba menyu tiri kungo pamuviri pari kungobva? Ya ndaitoti pandairwara tete ndaitovafonera tete ndozvaitika. Tete votombouyawo pamwe mai futi vaitombouyawo ndichivadanawo vachingouyawo saizvozvo. Tachida kungoti tivewo nebackground yematangiro akaita nyaya yenyu uye chakakuita kuti mutsvage mutsvage sekuru. Tinotenda sekuru. Eh, vazukuru. Tazvinzwa tina Pela uyu tichange tichibatsirana kubvunza mubvunzo. Aiwa. Tichifamba nenyaya yekuitira kuti tinzwisisewo pazviri kubva nekwazviri kuenda. Eh, zvakanaka vazukuru hazvina kuipa. Eh, zvakamira sei vazukuru pavakauya mudare eh, vari kuti vakauya vari vaviri nhasi uno tiri kuona vauya vari vakawanda. Eh, hatisi kuziva kuti vauyawo kudare vakasangana nedare rinoti chii. Right. Vazukuru ava vachiuya muno mudare vakauya nenyaya yembereko vachinzi tungoti kabata chi nhumbu dziri kubva kabata nhumbu dziri kuita sei dziri kubva ndikavati vazukuru hongu masvika mudare asi pamusha pamugere mukusanganidzana nini nemazizi hapana zviri kuuya zvikanzi sekuru pane zviri kuwanika ndikati murume wako murume wako Mukufamba maanoita chaiyo munzira anosanganidza zvamunosanganidza nazvo futi papi pamba. Zvikanzi hongu ndikati zviri kubvera zvikanzi hapana chatikumboziva muzukuru. Ndikati saka zvokunetsa here kuti monetseka kuti izo nhumbu dziri kubva sei? Zvikanzi ndosaka tasvika papi pano because taneta sekuti tafamba makawanda but hapana chiri kuita sei chiri kuchinja. Ndikati ini handikupandirei pakawanda vazukuru. Zvamasvika pano nezvandakuudzai asi chandiri kuda ini ndakuitirai go back to sender kuti mugone kusvika musumudze musumudze mutumbi andikuona kuti usvike papi pano kuti munongotaura chete hapana chinoita sei chinobuda asi go back to sender yangu yandikukupai ndakuchida iwe murume handiti nezvandaita unokwanisa kutaura nani naamai vako kuti vagone kusvika papi pano ndigone kukubatsirai kuti dambudziko renyu riite sei ripere oshuwa ndokusvika kwavaita papi pano nhasi haa zvakanaka taurai navo makasununguka inini ndauya natete vangu Avo ndi amwene vangu avo nditete ava ndatezvara ava ihanzvadzi yaamwene vangu sekuru natezvara naamwene natete ava iye nditete vekwangu musha kwedu. Mwana tiri kuda kungonzwa manzwisisiro amunoita dambudziko revana venyu. Pari kunzi hamusati mabata muzukuru va. Chokwadi. Eh, imimiwo makambofambirawo here kuti vana ava sei vasiri kubata mwana mukati memba yavo? Hongu. Makasangana nekuti chii? Chii chiri kukonzera dambudziko? Ah, chokwadi tafamba kakawanda kundinyatsoona kana kunzwa chokwadi chizere kana kuti tione kundiso yacho hapana chata tichaona kana kunzwa saka kutozamawo kuti pamwe tingaonewo chenji here handizivi saka kufamba kuti tinzwe semwana zvaakauya nemuroora vachiti pane kwatanzwawo saka tiri kuzama makore awandisa hapana chiri kuchinja amai nyaya yotaurwa nevana kai Ichokwadi. Ichokwadi muzukuru. Here kuti mubate muzukuru? E, takamboifambira muzukuru hatina. Zvakanzi chii chiri kukonzeresa? Ah, kutaura kwavo vanongoti ha vachaita mwana vachazoita vachazoita hapana zviri kumbobatsira. Kuti nhumbu dzibve chii? Handisi kuziva kuti chii. Kana nesuwo tinotoshamisika kuti muroora wedu nhumbu dziri kubva ndayei. Isu unenge chishuwirawo kuona muzukuru. Regai tinzwe ndidzore mai kunana tete. Atete muzukuru wenyu ari kutaura kuti nguva yaanosangana nedambudziko anogokudaidzai handiti? Hongu. Ane nhubu dzinokwana kuita 6. Imimiwo makambozvifambirawo here kuti muzvitsvage kuti pamwe ndezvekudzidza kwenyu zviri kuita kuti eh, mwana wehanzvadzi yenyu ndizvo? Hongu. Sei pamuviri pari kubva? Makambozvifambira? Hongu, tinombofamba. Pane zvamakambobatawo here? Ah, kungova kuti vataure kuti zvakadai nezvekudai havataure, vanenge vachingotipa munamato kuti endai munoshandisa, endai munodai. Nokuti isusu kutofambawo kwedu tanitoshuvirawo chiti pamwe ndezvedzinza redu. Ndosaka maona ndasvikawo pano semashedzero andiita kuti tete pane kwatasheedzwa timboenda semhuri. Kuti pamwe sekuru vangatibatsirewo tizive kuti chii chikukonzeresa nokuti zvinotigumburawo isu kumusha kwedu semukwasha akaroora kuti mwana angoramba ari mumatambudziko. Eh, ndosaka tasvikawo pano kuti sekuru vatibatsire. Aiwa tinotenda mashoko enyu mamwe ava ihanzvadzi yenyu. Ah ah. Eh, ava ndisekuru. Ihanzvadzi yaamwene wangu. Oh, ihanzvadzi yaamwene. Aiwa. Tinotenda. Aiwa, ndo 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 nhingirikinika nhungo chaicho panzi pachisuvi panonzi chivai ndo vakabata mhuri yese iri panapa handizvo mm. aiwa tinotenda regai ndisise hangu kune kune mukwasha wangu. Eh, zvinorwadza zvakadii kuti munhu utadze kubata mwana iwe uchinzwa kunyura? Mm, hakuna chinhu chinorwadza sekudaro nekuti pakurarama munhu wese kana mhuka yese zvayo kana munhu unosvirawo kuita mafruits zvibereko ndozvinhu zvinokumisawo semurume pane vamwe eh, but unfortunately nekesi yatiinayo ah, chinhu chinotondibata semunhu akaitawo shungu akaroora zvakanaka but hapana zviri kubuda zvekutoti izvezvi zvakutoafecta magariro atiri kuita isusu mumba marriage yedu haisina kumira mushe yes and eh, mane pakuita kakuita sekuti kunongedzerana we have gone as far as kuenda kumaclinics tichiita mafertility tests but panonzi hapana dambudziko zvinobva zvatipedza simba because at least pakanzi pane dambudziko handiti togona kuona kuti todii but hapana dambudziko saka hachisi chinhu chinofadza kuti mungagarisane pasina mafruits panozoitwa sekuti tinozozvidzwa tichisekwa pese paunenge uchifamba uchiita sekuti uri kungoitawo dambe achiita sekuti maoko nguva ichifamba Ndingatiwo mubvunzo pakati pababa namai. Eh, uyu mudzimai wenyu wekutanga here kana kuti kuna mai uyu murume wenyu wekutanga here? Vanoda vari kuona vanoda kuziva kuti eh, vanga vakamboroorwa here kana kuti mamakamboroora here kana kuti mutoo ndimi makatongosangana pekutanga? No, iye imarriage yedu yekutanga. Hapana akamboroorwa elsewhere, hapana akamboroora elsewhere. Asekuru. Eh, vazukuru. Tapedza hurukuro nevazukuru vedu. Mapedza? Zvakanaka vazukuru. Aiwa. Vazukuru. Madzoka ka? Madzoka. Zvakanaka. Mishwa musi wamakauya ndakataura nemi ndinoita go back to sender. Go back to sender yangu zukuru ndiyoyi. Ndine chokwadi chokuti mafamba makawanda. Asi rwendo rwamafamba mai wenyu chaivo havaimbokubvumirai kufamba nemi. Kana mukavaudza kuti amai pane kwatoda kuenda kana pane zvatanzwa handei mutise tifambe tese havaibvuma. Asi nhasi makwanisa kuti musvike navo pano handisi kumanya ichokwadi here? Ichokwadi chaicho. Handiti. Eh, nhau iripo Ini handinyenyeredzi asi ndinoda kukupatsururai ichi nyaya yese pachena kuti ndigone kuita sei kukubatsirai. Iwewe chaiye murume kufamba matrucks aunodriver unosvika imwe nguva chaiyo kuti uri mukati menzira uchifamba unosvika pamba kuti unokotsira wotomboti regai nditsambuke ndienda parutivi Paunopepuka kudai so unotozoona pakamhara ziso. Tikada kutarisa neshova ane nguva zvichiita se zvichiitika. Chokwadi ichocho. Wakambozvitsvaga? Handina ndichingoto ah, ndezveparwendo paroad. Imbwa dzemusango. Imbwa dzemusango. Mm. Alright muzukuru. Hazvina kuipa. Eh, kuziva ndiko kukuyaka kuna sekuru kuti mugone kubatsirwa. Sekuru amada havanyenyeredze ende vanotaura zviripo. Handiti? Ende hamusi kumanikidzwa. Asi makasununguka. Kana zvisirizvo sekuru kwete. Asi hozheri yenyu yauya papi? Pano. Ndada kuti ndichikuratidzai pane chi? Pane honzeri. Iri kukonzeresa. Handi mauya semhuri? Yes. Alright. Kana mauya semhuri ka, kureva kuti ndada kuti ndichikupandirai. Ukuona tsvimbo iyi? Right. Ndotoenda kumukova wako handiti ka pokutanga penumber 2 pana mai avo. Enda unogamuchidza tsvimbo iyoyo. Vazukuru, ini handitaurire kudiwa ini. Hati manzwisisa. Handitaurire kuita se? Kudiwa. Kudiwa. Asi ndinoda chokwadi. Chokwadi ndo chinoda sekuru. Mai vandatambidza tsvimbo ava. Munovaziva? Munovaziva? Tinoziva. Chokwadi chakangoita sei? Chakanaka. Chakanaka. Mai ava vane chekuita nevana ava, nemuroora nemwana wavo kuno. Mai ava vane chekuita nemwanasikana wandikuona akagara uko kurutivi uyu. Haroorwi ko? Yeah. Agare mumba muzukuru wangu iye. Chikonzero makambochitsvaga? Hamuna ka? Nhai muzukuru. Pamba chaipo. Ndikuda hongu hausi kumanikidzwa muzukuru wakasununguka. Hongu. Ndeupi musha wakagara iwe wakatombibika iwe kana tichoita mavhiki maviri matatu? Hapana sekuru. Ko mwana? Handina. Nechikonzero? Ah, kwatine tichifamba hazvimbonyatsi kutaurwa. Tine tichingonzi endai mundogeza munamato, endai mundogeza munamato asi hapana chinochinja. Apa izvozvo wanga wamboti budei wawana kwaukawana kwanga watorwa ka uchinobika. Chokwadi sekuru. Ivhiki rimwe chete ka wadzoka futi. Chokwadi. Uri pana amai? Eh, ndovandinawo mazuva ano. Hazvina kuipa muzukuru. Nhai muzukuru wakabata tsvimbo. Sekuru. Undoona? Ndikukuonai sekuru. Aiwa zvakanaka muzukuru. Ko unorambira unorambirei vana kufamba nawe? Nesingade kufamba sekuru nechida kugara chete. Nechida basa. Ivo vana vane dambudziko voramba kufamba navo. Handinongoti vanofamba sekuru kana vaudziwa zvanenge zvanouya vachinditaurira. Eh muzukuru koma. Pamba pe pamba pamusha paamai wako. Handiti. Ndiri kuona pane pane michero. Handiti ka? Kune muorenji mitatu iri kusero handiti kwebedroom yavo. Uyu wepakati uyu sei usiri kukura wandikuona? Wakambocherechedza? Ndakazviona asi handina kunyanya kuzozvifunga kuti sei handitozivi kuti sei. Muzukuru, imbonditaura nyaya yemuorenji wandikuona uri pakati kuseri uku kwebhedhuru yako. Ndinoona zuva zuva parinongoti rati dokei unoenda ipapo wodiridza. Pakati pehusiku unombomuka enda ipapo uchireverera uchitaura mazita emwanasikana nemwanakomana wako nemuroora. Unozviitirei? Ndinongoti kudiridza muti wangu sekuru. Ko mazita aunenge uchitaura? Mazita. Kudiridza uchiomberera? Ichokwadi sekuru. Handisi kumanikidza muzukuru ndati kudiridza uchiomberera here? Nei ndichiomberera ndichitaura nemazita evana iwawo? Nechikonzero chei? Hapana handizive kuti seiko sekuru zvinongouyawo sekuru mukati madhiri. Munenge muchiomberera kuti kudii ndiko kubata nemurume. Munenge muchiomberera kuti kudii nemazita evana venyu? Ndichiombera kuti uyu mukomana uyu mukadzi wakaroora handimudi. Ndandisingamude kuti aroore iyeyu. Pane mukadzi wandaida kuti mwana wangu aroore. Aindiitira zvese musikana iyeyu ndinotomuda kana izvozvo. Uyu muroora kuti aende. Saka mune muchiomberera kuti arambwe nemwana wenyu? Eh. Ko zvimwe zvamune muchiomberera ndezvekuti chii? Mwana musikana ari padhuze nemi. Handikwanise kuita basa kumba. Saka muda kuti aroorwe? Auye achindibatsira basa. Oregera kuita oregera kuita mukwasha. Iye ndomuita musikana webasa. Ichokwadi. Hamugona kuti mukwasha iye kana ane mukwasha mukwasha wokutsvagirai musikana webasa mochiwana musikana webasa anouya kuzokushandirai pano pa uyo ari kumurume hazvigoni. Nenchida iyeyu kuti achindishandira mwana wangu pano. Murume wenyu anozviziva here kuti ndozvamunoita? Ah, Hazvizive kuti ndozvandinoita. Iye makamuita sei murume wenyu? Hapana zvandakavaita. Hawana kumudyisa uyu. Taura chokwadi muzukuru. Ndakavadyisa kuti varege kuziva zvese zvandinenge ndichiita muvana vangu. Muzukuru. Sekuru. Amai vako vachifa vakasiya vasati vafa amai vako vakakupei? Amai vangu kufa kwavakaita ndivo mai vandaigara navo sekuru. Vakandisiira kahari kadiki diki kahari kabva kapwanyika kahari ikako handina kumboziva kuti kahari aka kanga kari kechii kahari ikako kakapwanyika sekuru vakandisiira amai vangu vakatofa kudhara Handina kumboziva kuti kaishanda chii sekuru. Saka ini moda kuzondisiirawo zvinhu zvenyu. Moda kuzondisiirawo ka tichigara tese pamba pa. Ndinokusiira mwana Aiwa, wangu. muzukuru. Hapana zvekuita. Tutambo- Ndiri kutaura newe handiti? Sekuru. Ndoshuwa nyaya iri papa ndeyekuti sekuru havanyenyeredze ndisekuru havataurire kudiwa. Ndanga ndasarira kwauri chete. Chokwadi sekuru. Vazukuru avo ndakavapandira dhara matare avo. Andiwanzwisisa. Chokwadi sekuru. Iwewe muzukuru ndione nechekuita nevana ava. Andiwanzwisisa. Hari ka hari hongu wakapiwa. Handiti ka? But pawakapiwa ka hari iwe wakadii kuramba. Ende mushure mezvozvo hari uchipiwa. Handiti? Katsemuka ndokakanoisa ka pasi penhingiro. Pemhengi morenje andikuona paseri usiri kukura. Ichokwadi sekuru. Ko sadza yaunotora mani vanoti mani paunoenda pakati peusiku chine sadza unenge uchiisirei? Ndine ndinoisa ipapo sekuru ndokundiudza kwakaita mai vangu. Sekuru ndokumbirawo nguva vada mukuronza Ndokumbirawo nguva mbichani chete. Nguva muzukuru ndichakupai nguva, nguva iripo ndekuti handiti manga musingazivi kuti zviri kubva papi. Ndoda kuti ndikupandirei ndikukwanise ndigone kubatsirana nemi. Panapa handiite kuti murwe asi nhau iripo ndekuti kana masvika pano pana sekuru, sekuru aiva nokupandirai kuti muzive kwamuri kubva nekwamuri kuenda. Muroyi wenyu kana manga musingamuzivi Mai awa ndiwo muroyi, ndiwo hodzero. Baba awa havavhunduke kana mukataura chinhu. Nguva zhinji kana mwari vanomboti akagara kana kutaura baba aka havambovhunduka vanogara vakanyarara. Amai vakataura zvavanenge vataura ndozvinoteerera baba. Hatimanzwisisa. Ezvo kutaura kwandiri kuita mumba mavo chemo chemo mukitchen eniti magere mune zizi ririmo. Kunyepa here amai izvi zviri kutaurwa nasekuru? Kana vachikunyeperai munoti kwete mandinyepera. Ichokwadi sekuru havasi kunyepa. Mazizi aya makatora Mazizi zvese izvi zvakabuda mukahari imomo ndo makabuda mazizi iyayo kupwanyika kwaakaita chokwadi. Ende mumba mandikutaura imomo mune kitchen hamubvumirwe kuti mungopinda nemunhu havadi. Iyeyi mwanasikana waageresane naye wakutaura agere imomo mumba imomo chaipo chaipo haabvumirwe kubata kana haabvumirwe. Chokwadi here tete? Chokwadi havabvumi. Saka kaharaka ndiko kari kudya here vazukuru venyu kana kuti nhumbu dziri kungobata idzi dzichibva idzi? Kahari aka kupwanyika kwaakaita ndopakabuda mhiko yese imomo ndoiri kukonzera inini ndaifunga kuti pamwe hameno zvinenge zvichiitika handina kumboziva kuti kahari aka nezvese ndava ndinombonzwa miri wangu uyu kuita fanike ah handisirini ndisingazive kuti zvikutokuwadza chii. Ndozviri kudya vazukuru vangu. Mazizi aya yakabuda muhari imomo yarimo mukitchen kutaura kwari kuita sekuru vari kutaura chokwadi sekuru havasi kunyepa vari kutaura chokwadi sekuru. Kana kuuya kwandaita handina kumboziva kuti ndiri kuuya kuno kwasekuru ndichaoniwa zvese izvi. Haubvume muzukuru kangani vana vana vachitaura hande kwekati pane kwaunobvuma kuenda iwe? Hapana kwandinobvuma sekuru kuenda. Nekuti mune muchiziva kuti imi ndimuri kuzvikonzeresa ndo reason yenyu yekuramba kunyepa here? Ichokwadi hakusi kunyepa hameno kuti chii zvino ndinongochinja muviri wangu kuita fanika handisirini. Munozvida ka izvi? Eh, munozvida ka nekuti zviri kukuitirai zvamuri kuda nekuti uyu akanga aine akanga mamusingade kuti aroorwe nemwana wenyu saka ndobva mofuridzira kuti zvisavaitiro zvinoratidza kuti munozvida kwete kuti makangosiirwa zvekusiirwa zvimwewo asi munotozvida zvodai manga musingazvide mungadai makataurira murume wenyu musina kumudyisa mamuti zviri kuitika pandiri hazviite kana kunodiridzira kwamuri kuita e kwamuri kunoita mazuva ese muchiteketera muchitakura futi mazita evana venyu ava amai enyu akafa ndovari kukutenda munoroya mwana wenyu mukomana nemwanasikana Havasiriwo. Munoroya nani imi? Ah, ndinoroya ndega. Amai vangu vakafa. Zvakandisiira kahari ikako. Hamuna umwe wakajoinisa? Ah, hakuna. Hamuna umwe zvimwe zvikwata zvamakafamba nazvo? Hakuna. Kunze kwevana venyu vamuri kuonesa nhamo ava, vamwe vanhu vamugere navo munharaunda vamuri kutumira zvinhu zvisingaite ndiani futi? Taurai chokwadi rwose sekuru varipo ava mungangosiirwa hari dzekuroya vana venyu vari tua. Ichokwadi kuti mwana wangu uyu asaroorwe ndigare naye achiita basa pamba. Uyu mukomana uyu mukadzi wakaroora ini handimude. Ndinoda musikana iyeyo ndinotomuda izvozvo aiuya kumba oita basa oita sekumusha uko. Imi makasarudzirwa murume uyu. Handina kusarudzirwa murume. Saka ko imi sei makusarudzira mwana wenyu mukuru mukadzi? Mamuroora uyu handimude chokwadi. Muzukuru, hapana paunombotaura kuti muroora handimude. Wako murume chaiye, ini ndokufumurai. Wako murume chaiye wogeresane naye uyu. Wogeresane naye uyu. Izvo ndikada kuti nditarise ka pa almost 20 years, 20 25 years hapana bonda apa wakamusunga. Ichokwadi sekuru. Ndipo uchazotiwo mwana wako chai chai ndiwo wotozoratidza kuti azoti azoita mukadzi azowana anenge mukadzi kati aite aite mwana wako chawogeresana naye mba chinofadza chii wawakasunga uyu naye muzukuru komana usatese pasi mumba mune bonde here Kwete sekuru. Zvakatanga rini? Hazvani makore. Wakambozvifambira? Hongu. Wakambozvifambira here? Hongu ndombofamba. Zvichinzi kudii? Zvinotaurwa vamwe vanhu. Wakambosangana naye wakadii ndo Saka hodzeri wakuiziva? Tsano vacho varipo. Ndati hodzeri wakuiziva here ari kukonzeresa? Ndozvandati tezvara varipo tsano vacho vari kuzvinzwa hanzvadzi yacho. Vakabvuma vega ka kuti hee ndakavasunga. Nhai muzukurukadzi ndiri kumanikidza here kana ndiri kunyepera? Kwete sekuru. Wakazviitirei? Ndakazviita kuti murume wangu asaende kusaidi. Asaende kusaidi? Mm. Ko mumba umu? Ah, kwese handidi. Hamuchada imi handimi musingade bonde naye? Mm. Sei? Hapana kusada chete. Imhiko yehari. Muri muroyi here amai? Ha? Muri muroyi here? Hameno zvandinonzwa sekuru miri Pindurai wangu. mubvunzo. Sanganai nemubvunzo. Musati seunge hamusi kunzwa zvandiri kutaura. Muri muroyi here? Ndinoroya. Vazukuru. Ndosaka ndakakutaura paya nditi handinoda kutanga kukuitirai, ndoda kutanga kuitirai go back to sender kuti ndigone kukubatsirai because kana pasina go back to sender ndanyatsoziva kuti handikwanisi kukubatsirai nokuda kwekuti umbowu chaiyo chaiyo kuti muzive kuti mukubva kupi mukuenda kupi panenge pasina. Ndishuwa pamakauya ndakataura ndikuda kukupai grass ndikazoti aiwa regai ndikuite go back to sender mugone kuuya nechi nemuroyi wenyu pano. Muroyi wenyu ndishuwa mukumunzwira ari kutaura chi ari kupupura ega. Handina kuti murwe asi ndinozvipedza ndini because ndini ndazvitanga ende ndozvipedza futi chi ndini. Iyeye mwanakomana ari apa anotosvika imwe nguva kana bonde cheche atonzwa kuti musana wake unotosvika pakurwadza kana bonde chaatomborida. Mubvunze ndiri kunyepera mzukuru. Nhai mzukuru. Ndikutaura newe. Uyu. Chokwadi. Chokwadi sekuru. Saka ndanga ndiri ndaida kuti ndikuonesei asi kuzvipedza ndinozvipedza. Hameno kana mune mashoko ekutaura pana mai wenyu ndisati ndaenderera mberi. Asi muroyi wenyu ndeupi? Ndeupi? Amai, kana tine zvatakakutadzirai zviri nane kutaura. Kana tichikuripa tokuripai pane kuti tese tiri kutambura zvanzi haina mwana inini handina mwana. Saka zvinokunakidzai here kugara musina kana muzukuru paimba? Kana mune zvamakatadzirwa mochingotaura pano tosunungurana. Toona sekuti zvinenge zvakangonaka. Hapana zvamakanditadzira vanangu mukomana uyu ndataura iwewe hapana chawakanditadzira. Saka bwanji wachita wachita so. Sei uri kwaita so iyo? Uri handiti? Hanzi uri muroyi here? Eh ndiri muroyi. Ukuvhomera? Hanzi ukubvuma. Hanzi ukubvuma here kuti uri muroyi? Sekuru, handizive zvinenge zvichiita miri wangu. Sekuru, ndataura sekuru ndichiti kahara hameno zvandinonzwa vana vangu ava. Ndakasarudza kuti uyu musikana anogara pamba, uyu mukomana uyu mukadzi waakaroora. Mazizi, zizi irimo mumba mukitchen. Saka ukatenga kazizi kana nifuna Basa kutobhadhara basa rake ndiro. Saka ndaunotora zizi racho ndokuda pa. Ndinouya nayo sekuru. Ndinouya nayo sekuru. Ndimbobvunzawo sekuru. Tine musikana webasa watino ari pamba uyu wonzi zvemusikana webasa zvofamba sei? Musikana watoriko kani. Hongu. Akafuna meneka mbumba yake ke. Anga kuda mhuri yake kuda zvavanhu zvekuti. Ndanzwa achinzi basa vanoda kuti aite basa. Afuna mbumba yake ke mene ndiyo yalusenzesa. Anga anga chimboda vana vake vagare padhuze kuti agone kuvashandisa. Saka vana vobhadhara musikana webasa wemahara. Palibe chimvuta chimwawanja. Hanzi kwanorwadziwa nei kuenda arikuburitsa mari yacho. Amene tsano ndiwo kuzvinzwa. Sekuru ndakukumbirawo kune nyaya yemazizi yandanzwa muchitaura iyi. Ini ndine mwana wangu musikana mukuru akatombogara naye iwawo. Ungoitawo dambudziko rekuti haasi kuroorwa futi izvozvi. Kwachita Hanzi unofunga kuti angaroorwe here? So yamba handiti woyamba amene achita futi zimenezo. Wachiwiri futi ari uchita futi zimenezo. Hanzi wekutanga ndakaita izvozvo uyu wechitu futi akutoita izvozvo. Eh, zvimwe chete. Saka Hanzi saka uri kuzvitsvaka. Saka ndiwo ava. Ndiwo andi tingogara tangopedza madhiri acho zvedu. Because muroyi asiwa achirarama. Fana kuendawo. Aka go back kusena nachita. Handina achita kuti abwere. Hanzi andakakugadzirirai kuti auye pano. Aiwa but hazvipedzi shungu dzedu idzi. Mune nhamo yataona nawo haidii kupinza pesa. Muyamba mai mira akabwerese kazinhu zasenzesa. Ndifuna kadzidza yake na. Zvandifuna muchatanga mamirira vatange vauya nemazizi avo mazizi acho atanga kuda pano. Ndifuna zvizi mine. Ndere ni pambo kena. Kana mukatibhulara munthu umene mukamubhulara zizi zimene mukhala naye ndiwe. Hanzi kana mukauraya zizi kana mukauraya muridzi wezizi ziro mucharita rini. Hapana anorida. Saka. Naye ambabwera abwerese zinthu zake zaanosenzesa zimenezo. Hanzi ndoda kuti atange adzoka pano nezvinhu zvake zvaanoshandisa. Atinamvesesa. Mukundinzwa? Ndikatenga zinthu zimenezo muri kuzoona apa basi. Ndichita zanichita mina. Izvozvo muchizviona apa right motangira ipapo. Nani mamvesesa. Makambofamba muchibvunzawo here kuti sei vana venyu vasiri kuroorwa imi? Ah, inini ndakafamba. Mukanzi chii? Ndakanzi chimbouyai nehanzvadzi yako tigadzire nyaya idzi. Ndikatoenda ndikati sisi Eh. vana vazukuru venyu hanzi tifambe tese. Vakandiudza kuti ah nditombodi kunzwa izvozvo. Ukataura nawe kufamba kun'anga kana kumaporofita Eh. ah vanopopota mani. Zvekuti kana unotobva mumba uchimhanya. Ali nienda kuchechi. Hanzi vanoti toenda kuchechi. Eh, vanamata Roma iyo yavo kureva kuti masimati. Utaona wakachena unototi ndamuona munhu waMwari. Mfiti. Hanzi muroyi. Zvakafanana naTsano wakambouya vachitaura nhau yavo yekuti havasi kuita bonde. Ndikabvunza sisi ndikati sisi ndozviko zvikanzi ah kwachanyanya hura stereki. Hameno zvakaitika kumahuri ake ku handina chandinoziva. Takunzwa chokwadi nhasi ndinonyara nazvo zvamunoita. Handina kuzana kuti anamanga ndiye. Hanzi handichakuudza, ndakuudza here kuti ndiye akasunga. Saka makambofamba mukaudzwa kunzi huyai nasisi venyu havana kuenda. Nhasi uno munoti kudii nasekuru Amadu vakwanisa kuti vahanzvadzi venyu vauye pano vazotaura vega. Vanotaura nemuromo wavo ka vari kumanikidzwa here? Havasi kumanikidzwa. Ah, inini, Munoti chii? inini sekuru ndinovatenda. Kuda kwokuti hatina kwatakamboti tinoenda nasisi waChibvuma. Zvatondishamisa ndichiuya panapa vachitondifonera vachiti hanzvadzi uya uone ndine kwananzi ndiende nevana uya undiperekedzewo. Handina kuziva kuti ndichazononyara zvakadai izvi. Ndakuti munhu ndiri kuvaperekedzawo kune nyaya svinu dzakanaka. Singazive ndonyaya dzandikufambira dzekuti iwo ndowakonzeresa kuti vana vatambure so. Haa sekuru ndinovatenda. Wenyu akatambudzwa munoti chii? 20 years. Mukwasha anogara achindiudza dambudziko. Eh. Asi chekuita handina manje nekuti ndikati tikafamba zvinonzi ngauye semhuri. Pekuti semhuri apa pakangoinvolva iwo mukati. Madhiri ese adhakwa. Nekuti iwo wacho hawabvume. Saka kuvazukuru venyu ava munoti kudii? Muzukuru wenyu mwanakomana nemukadzi wake nemuzukuru musikana. Haa ndotokumbira ruregerero kumuzukuru sikana wangu. Nokuti shuwa takaroora zvese tikabvisa tichiita kuti vana vagare zvakanaka. Singazive kuti hanzvadzi yangu mukati watori negodo. Ndofunga kutopururudza kwawaita waitoti uchazviona uri munomu. Zvakashata chaizvo. Ndotonzwirawo tsitsi kuti inini wangu ndanga ndisina chakaipa nemuzukurukadzi wangu. Taitombofamba waitombondiedza kuti sekuru uyai. Hazvaizonzi zvinoda amai nyakutumbura. Amai vacho havaisimudzika. Haa kwatiri anga iri concrete chaiyo. Totenda sekuru nokuti haa vakwanisa kusimudza necrane yavo kuti tiunze munhu uyu panapa. Anga asingabvume kufamba nyangwe kupi. Tanga tatambura. Ipai maiki kuna tete muzukurukadzi wenyu. Atete ndimi maidaidzwa kana nguva yekushushikana nekurudzimbikana kwemuzukuru wenyu yasvika. Chokwadi. Eh, Munotenderana zvere zviri kuitwa nasekuru panapa kuti chokwadi kuti amwene vake ndevabatwa? Haa ndinozvitenda nokuti vazvibvumira ende neniwo ndakutosunungukawo kuchiziva pamwe taiti dambudziko nderekwedu zvino aiwa dambudziko tariona parinotibva ndakuchiti kuna sekuru chitibatsiraiwo kuti imba irambe yakamira ndochichemo changu kuna sekuru kuti aiwa chibatsirai muzukuru wangu Aiwa vazukuru. Ndakutonyara. Kuthandidzana ndikukuthandidzani handipamvesa ndikuthandidzana asi chandiyimira chandifuna pamene apa kandifuna kuti aberese abwerese zimene alukhala naye kunyumba kwa ameneyo Hanzi kubatsirai ndokubatsirai asi chekutanga ndinotatanga kuibvira zizi rakugara naro mumba mavo. Ndizvozvo izvo amai hanzi mutange maya nezizi kuti vana vasunungurwe. Kana yese nomasura because pamene apa akhala ni msunga kapena tomanga kapamene apa Hanzi uyo agara kana kale kabweresa zimene akufa kusvika auya nezizi rake. Sai papa muri kunzwa sei? Iyemi amai. Hapana sekuru. Ndichauya nayo. Sindifuna masiku ochuluka ka ndikufuna Hanzi hatida kupa mazuva akawanda, da kupa mazuva shoma shoma tiunzire zizi pano. Ndinouya nayo sekuru. Munouya naro rini? Munouya naro rini? Yankhula sikuyankhula. Ndinouya nayo svondo inouya iyo ndikaona mari yekufambisa. Ndichauya nayo nemhuri yangu yese iyoyo. Vachatsvaga mari yekuti tiuye kuna sekuru ndivaigire zizi yacho iyoyo. Yeah. Chimwe chii chiriko kumba ikoko? Izizi chete. Iyo ko zviri apa zvandikuona zvidumwa zviri apa zvaunofaka apa panike kumurenje. Ukaenda urufaka maza. Pamaorenji maita basa sekuru mandifungisa zviripo. Maita basa sekuru. Munoda kusiya huro here? Zviripo tichauya nazvo sekuru. Mani uzofuna zvose zvimene wakachose zvose zvipanana. Unobvisa zvese ikoko uye nazvo. Ko vakasiya zvimwe sekuru vane. Ndizviona. Kana kasa ndizviona. Kwandi ndine ndikumuza. Ndine ndikuzoona baba ndimuona alana kuti ndine. Sekuru vambosvika mumusha menyu here? Andivazive sekuru ndatovaonawo nhasi sekuru. Vari kuziva sei zvemuorenji wenyu? Handisi kuziva sekuru ndatoshamisika kuti sekuru vazviziva sei ndichauya nazvo sekuru Eh, ukatenga ini sindifika pamuzi pako ndifuna kuti utenge ubwere nazvo ukasabwera ukasiya nizoona Inini tasiya handiende kumusha kwako iwe ndochaenda kumusha kwako unotora zvinhu zvako uye nazvo pano ukasiya zvimwe ndinongokuudza kuti wasiya zvimwe. Mungu sekuru ndichauya. Waona kuti ndiwe mfiti ka? Hanzi waona here kuti uri muroyi? Ah, chokwadi ndazvo. Ona uri kubisa ala pose apa vana ari kutambura iwe uriziva kuti ndiwe uri kukonzeresa Hanzi zvimenezvo. wanga wakatohwanda zvako pese apa uchisiya vana vachitambura uchitoziva kuti ndiwe ukonzeresa. Haichokwadi sekuru. Maimba kankhani. Tainzwa. Mfiti yakana ndimeneyi. Mabatsira vazukuru ava vanga Eh, apa chanaimira naimira kuti eh, naimira kuti abwere pano ni ndi zimene zari kusenzesa zimenezo handiti ka ndifuna zviduma zimenezo ziri kumaorenji uko ndizi zimene iri mukicheneni iri kukhala mnyumba mwa amenemo ndifuna kuti abwere naye akabwera naye pano ndi masura vana pathupi pamene pachita bwinobwino Hanzi mukauya nezizi iroro ndogona kusunungura vana, vana vanotoitawo mhuri yavo. Tazvinzwa sekuru ende wewe ukabwera pano nikuchenura ukachenura pano basi tikutemerera ukaonjezasi ukufa Ana sekuru ukauya pano ndichakuchenura nobva ndakutemerera ukangodzokera kunobata chete ukufa. Ndazvinzwa sekuru. tibonkhani naye naimwera kuti muzabwere pamubwere pano nizizi amene ni zvidumwa zimenezo Hanzi ndapedza ndangomirira kuuya kuona mazizi enyu nezvidumwa zvenyu. Ndisaziva kubuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya Sly Media.